mai vemwana uyu vakauya vachitsvaga pekugara last year September. Vakauya vachitsvaga pekugara pakataigara panapa nawo, asi mabatiro avaitawo mwana tichigara edu pano anga asingatifadzi. Sapane nhau yavakazonetsana muna January tichizonzwa kuti mwana arara panzi. Handiti vakarara panzi ipapa inini papa ndakazoti zvinani mwana apinde mumba, akapinda mumba tompa chikafu ogeza. Mai vacho vakauya then mwana upinda mumba. Mwana pakanokumbira mai vacho makii akanyimwa makii. Saka ndikuzogara kwandakatanga kuita naye nekuti mai vake vailoja pamba pangu panapa vailoja rumu iyi. Mwana airara pakitchen apa. Handiti muzvona. Saka paakazongonyimwa hake chikafu ndakazoona kuti ini ndiri munhu akaberekawo. Handiti ka handingakwanisa kuti ndikudya ndakagara panapa, iye akagara apa asiri kudya. Handiti mai vasingamupe futi chikafu. Handiti ka hatizivi kuti anozofunga. Ini ndakazonga kuti paanogona kuzofunga mwoyo wekuti rege ndizviuraye. Akazviuraya mapurisa vachauya pano kuti mwana uyu aigara pano kwemi makaregera kumubetserawo mwana nezvaaida zvacho. Ndokumubetsera kwandakaita. Saka anga asingapiwe chikafu. Anongotaura kanzi suka mapuresi akanonoka kuita basa racho angononyimwa chikafu ndechosipesa chachotora omuvharira mubedroom. Handiti ka ndotombangu chikafu ndomuti achiona kuti mama wakaita sei vazvisiye. Aorona nhasi mai ivo bva paigara panapa ingoti kuswera nenzara vanga sikazivi chetomupa chikafu. Handi mukuzvona. Ivo mai vacho vaigara naye. Vanga nemumwe murume waigara naye. Ndivo vanga vari baba vemwana uyu. Havasi baba vemwana uyu. Baba vemwana uyu vanonzi Musevhu Stefans. Vanoshandira kupi? Anzoblawayo musocha. Saka haina zvinhu zvakutoda ivo mai vemwana vakakwanisa kupa information yakaita sei yakakwana. From last year to pavakauya September temu yakapera mwana asingaendi kuchikoro vachingoti mwana achiita sei achaenda kusvika this year pavakatodai kuona nhasi mwana asikuenda kupi kuchikoro. Ndambonzwa kuti hanzi mwana akutoita zvekukorokoza. Kukorokoza inini ndinokwecha ena unonga matombo ngotoita zvekusiketa ndipo paanobva ati gogo kuti ndisare ndega pamba hazviite handeitisi. Okay, alright. Kokuti hanzi akamboita mazuva achigara panze asina wekugara naye. Hai, one night akarara panze. Chii changa chaitika? Amene nyaya yakanetsana yeDola namai vake. Jinga ndiri poipa baba. Chii zvakafamba sei? Like zvakaitika mumba umu mainzi mashaikwa mari. Mumba umu mashaikwa mari. Mwana uyu ainzi chigara panapa mwana uyu ainzi anoba. So ofichita zotarisa kuba kwaita mwana uyu inyaya yekushaya chekudini chekudya. Saka aiti akapinda mumba mawo kana masiwa chikafu zviya asina kupiwa aine nzara. Aipinda odini otora chikafu chaye obuda kunze odzoka opinda odini otora chikafu chaye odini obuda kunze. Mai wacho ozoya opinda mumba oti chikafu changu chachiri muno muchadyiwa. Yeyo utori mbavha ndoda kuona mumba mangu kana zvinhu zvangu usadini usabate. Andizvo shuwa anga asingabati pamba chomwana otochema. Saka zvedhei irororo vakanetsana nenyaya yemari. Dola zvinzi dola ndotora dola rari pai ranga riri mumba. Mwana akati mamai anotora chinyi anotora dola. Saka manga mune masweets anga arimo mamwe machocolate sweets so. Saka mwana nekuti anga asina kupiwa papa nekamusikana kadoko karipo kamwana kawo kanogara kanochengetwa kuna umwe baba wacho. Ndoka vaipa masweets kakuti kakuda chakati kaidini kaipiwa. So uyu nekubatikana nekurwadzirwa obva apinda mbavha atora maswiti abvadini vadya vakanda mapepe maswiti pasi pechinyi pemubhedha. Mai wacho bva wazvidini bva wazviona vototanga kutukana nechinyi nemwana. Watanga kutukana nemwana ndotomutsura zvauri kuita mwana izvaadini ba handizvo zvanzi afanira kumirira kuti ndimupe chinhu. Ndikati anomirira sei achiona iwe uchipoma mwana iye akatarisa iwe usingadini usingamupi. Saka uyu akabva atanga kuchema atanga kubatikana zvokutaura zvakadini zvakawanda achipindurani mama wacho. Ndotomutsura sibude usina kupindura mama nditozoti wabatikana zvakawanda dini kusiyana nazvo. So mama wacho ane mamwe mashoko awaibuditsa even wachituka mwana uyu anorwadza nekuti choro dai mimi muripo makamatarisa munobatikana. Zvakafanira kuti wangona mudzi kuti handisi mai yako ende unotsvaga kunani
kuna mai yako kana baba ako uchazoona kuti upenyu unodini unorwadza ndisisiri newe. Handi muruzvona uyo dzosera akasvika pakuti inini kana upenyu kana zvichida ini ndakwenda kozviuraya ndakwenda kozvikanda kuchinyi kumadhemu ndodini ndonozviuraya. So ndakabva ndati amesi burunzwa zviritora chinyi zviritora mwana here. Iye akabva ati ana kana basa nazvo ngaite zvaanenge afunga nelife yani nelife yake. Inini Sibu ndakataura kuti handichamanage life yake handina zvandichaita mulife man mulife make of which tungati vanhu vakawanda pamareni panapa waitomublema nenyaya yemwana wapi nenyaya yemwana yenyu. Saka pakuchinjana mashoko mai wakabva kuti pamba pangu handichadi kudini kukuona mba mangu sadini sapindi. Ndo pakabva patanga kutiza chinyi mwana uyu. So ini nemoyo kurwadza ndakabva ndadaidza mukomana anonzi madzibaba wako ndikati madzibaba ndibatirawo mwana uyu adini auye kunoku auye apinde mba Sibu zvina neuro hako mwana dzani kuti mwana ararepi arare panze. Akabva ati handimuroyi ndakana basa nazvo mba mangu ndindobhadhara rende hadini ba haapindi. Mwana bharara usiku hwese aripi ari panze. Makuseni mwana ane nzara manje akuchiuya mune chinyi mune vamwe ndoita zvekubika machips apo aichiuya mune vamwe tototi Sibu ona mwana uyu kuuya panapa ichinyi inzara dai waitomo yekubereka watora chinyi mwana iye oramba ndimomutoriba handimhoresi aifanira kuti asvika panapo nditi mama mukasei kana ini ndazofunga kuti ndomupa chikafu here ndozodini ndozomupa. Mwana akauya bharara pakati pemabhabha aya pane mabhabha arapa bharara pakati papapo ndo pakabva pauya mama wachibva umona karara pakati pechinyi pemabhabha. Sibu yakumwa chii wachibva utotora mwana so nekuziva situation izvo zvaitikepi panapo wabva utora mwana apindamba votomupa mvura dini geza zvaanenge afunga kuita tozitangirepi tozitangira ipapo ndo matoro vakaitwa chinyi mwana. Ini ndiripo ndiri umwe wacho aitoti kana mwana akanyimwa chikafu kana umubvunza taibika chikafu ndomupa taimukira mubedroom amai kuti asaonekwa ndimai yacho kuti arudya chinyi arudya chikafu taimukira mubedroom. Kune kwaanotozikanwa kantini yaanozikanwa kuti aitumwa neni ndindaibudisa mari pamachips. Sibu endotenga sadza pamaelise vodhyira ikoko pukuta muromo kana ari majecha chatorawo zorodai patanga pasina chaombodini chaombodya aibva aenda zveshuwa kusvika otenga sadza rake odya sadza rani odya sadza rake kokoko odzoka hakuna kuona here hakuna ndidini handona chitamba zvangorungodini zvangorungoita mwana otodini ototamba pambacho ndisina mari ndaimuburira machips. Sibu ndine machips arapa asi maplane kuti ndikupanika ine ration ndo mari yacho azvidini chidya maplane otodya maplane. Saka upenyu hwakararama mwana uyu upenyu hwairwadza because kana hembe dzanga kupfeka achigara panapa ihembe dzakaba munini kamweni muningi nawe murume wangu ndo hembe dzaidini dzaipfeka hembe kuti umuti muruda kwenda function ipo mwana hembe dzakananga airamba ati handidi nokuti ane musikanzi wotaura ndiye kuti chinyiwo musikanzi wekutaura zvafanira kuti aiti kune mwana aimuka makusenseni iye akarara suka madzisa munya odzisa munya pamwe munya wemudoko iye ndiye odya chinyi munya pamwe mwana amupasadza asina muripo mbacho tombonzwa chipopota mama sadza racho mudoti ndidye ne ari uchema risina chinyi risina muriwo oti kana uine nzara uchadini uchadya. Obuda osuka maplate aya opedza uye ucharamba mai wacho pamwe wagara panze handiti pamwe wagara panze mwana odini ari uchema usacheme bama manje tinoita todini tatobika mwana anga asingabiki zvekuti iye anofanirwa kubika netime yake aipiwa time yekubika kana mai wacho wati uchabika na2 kubva makuseni it's 2 ende akabika zvisiri kuda mai acho kutaura chokwadi singaputsuka mwana airohwa kana abika singadi chinyi singadi mai wacho mwana airohwa ototukwa akatombourirwa pana mai vanogara panonzi maijei vakambouya vakamuti Sibu kana kuregera umhoresana zvirira ndirigedza umhoresana nekuti mabatiro anoita wana ita moyo wekudini wekubereka handizvo zvinoitwa mwana chero dai anyadai ashasha sei hauiti. Mwana uyo akambopedza it's almost 1 week asina chaisa mudumbu asingadyi ende pana pacho bva toroti wandangoona hapa Sibu chikafu une chaari kutsvaga neni ende une chaari kudini chaari kutsvaga. Murume wangu taigara umu akatoti inini mai wangu wabudawo panapa because zvauri kuita mwana wachigara panapa unofira panapa ozi mwana akafanei onzi mwana akafane kurohwa nekunyimwa chinyi nekunyimwa chikafu. Saka kana usingagona kuchengeta mwana wawo panapa ngawadini hawo
ukavabvebodza tigari nemunhu asingagoni kuchengeta chinyi asingagoni kuchengeta mwana airarira blanketi kana zviya zvekuti mvura ikanaya tinoisa chinhu kuti mvura isapinde mumba ndo chairarirapo ufuga blanketi 1 kwete blanketi ka kune mablanketi akadai wakafana nemuchipatara yaya ndo raifuga iroro akararapo wedha kurutonhora wedha kwanaya wedha kwapisa ndo anga ari mablanketi ake aita ndimupana blanketi bhozi unenge aine tsvina 1 2 plus azogoni wacha magumbezi angu saka mwana airarira mablanketi api mablanketi iyaya ndo zvaifuga mwana muchikafu akuda mwana mafuta aita zvekukumbira mafuta ekuzora pambacho aigeza oswera aine shena sibo anozora mafuta neekuti anopiwa mafuta ekudini anopiwa mafuta ekuzora saka life yake yange ingori tafu zvimwe zvo yairwadza yange ainosiyana nenherera nemunhu asina baba nani naamai chakatoti mai wacho wabve panapa wachisiya mwana it's like kuti chakaita kuti mai vasiye mwana ndandakavapa notice nokuti boyfriend yavakatsvaga nayo imba handiti yanga yabva isisa uye pano wazotadza kubhadhara chi mari yerenti ndebvana kuti asika zviri nani one mwedzi wakapera uyambona ndipa mari mwedzi mani 2 months kuti muchiramba makagara pano zvangofanira kutongokuchengetai ini chanenichida nechi mari kuti vanoraramisawochi mhuri sezvo ndiri chirikadzi handiti ndavapa notice nokuti pane uye murume waukugara naizvizvi aida kupinda mumba umu saka ndakati mutemo wangu munhu akatsvaga imba murume wakauya naye ndianopinda mupi amupindwe nemumwe murume asiri akatanga kusvika pamba panapa nokuti murume wako yeyo pamwe anogona kuuya onzwa nevamwe kuti pane boyfriend yakupinda mbo pachaitika hondo kana chaurayana inini ndinopinda pamahwani nemapurisa saka zvino anomutsvaga ini pekuita sei pekugara ijanuary pandakavapa ipapo notice nokuti apo mwana oenda ane 2 weeks ndakugara naye nditi pazvakaitika ndadzoke dzokurara panze nanonditi saina kuti sezvo mwana irarara padhaini mai vacho pandavapa notice pakubuda vachatakurana nechi nemwana wavo handiti vakabuda nechikomba chavo ichocho ibisa vanotakura vakabuda vakaenda panext apo pavari kugara mwana wakangosiya chi vakangosiya pamba ndakati hapana pandichamumhanyisa kuti teerana nani namai vangu boyfriend ava yakatombovabvunza kuti ngatitorei mwana wakatukwa baba wako unovaziva wakamboyosangana navo wanga ukura sei usavhare facebook kuitira piki yacho yakaiswa kuti baba wako vakuone handiti ipiki ikuda kutorwa kuitira baba wako vazokuona handiti baba wako anonzani melus moyo vanobva kupi kumusha kwavo Uganda. wakatomboenda kumusha kwavo here kugwanda wanga wakagara sei namama Apa ndakabva kumusha taigara kuwest wangondishungurudza vakuita sei waingondipiwa chikafu saka waitongorarama nekutongopiwa kana mai wacho anotaura nanditi anonzi chakazovabvisa kuodwest kwawaigareko kwainyaya kuti uyu akaya chikafu chalandlord mumba musinosiwa chikafu bvawamurova zvisive saka kuchikoro wakamboenda here vagumira gredani 2 izvozvo nemakore mangani 12 ukufanira uri gredani 5 grade 2 kupi kwacho waidzidza kupi Majombe B primary school kugwanda pajombe ndokunobva mama waigara nani kumusha nagogo saka vakazokutorerei kuti ugare navo kuno andiziva ukona kugoya kunonditora wandigara utsvingo rako ndandisimoyo ndine makore 12 vangonodzi ndebe simoyo zita rene zita ramerika
Mukone mablessing manjije. Ko chauri kuda chii? Noti vabangu vanditsvage ainonditora Nei. imi ndochikoro.